loguyslo guys, guys. elcome back into another episode yemasicrets nemaconfeshen echibishu naantimamo zvisinei regai tipinde straight munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode hai antimamo please post fo me chitupa changu ndokumbura kuti muvige tete, tete inini ndiri mudzimai ane makore ekuberekwa akati o ndauyawo nekonfeshen yangu yandirikuda kuti mundipostirewo sahaidi tete inini konfeshion tangiye akamera ya kadasitino garapani rimwe pulazeratino gar inini murume wangotanga ati kishanda ipapomurume wangokishanda sa gadenboy tukishandira bamwe barungudeninindi kishanda sa meyide wemumbasaga barungu atanga murume wacho murume is hiyisigisite years old nawumunsi ba kutibarungu bano kurumiza kucyembera kudarika vanhukadzi saka zvakaitika ndezvekuti murungu uyu ange achiri kukwanisa zvake kuzvifambira nekuita everything but out of norway akabva angobatwa nestroke mushure mekunge asurvivor hert attack akaita het attack zvakazoitika ndezvekuti akazokurumidzirwa kuti, akazo kuti ange achiendeswa kuchipatara ndokubva azokwanisa kubatsirikana nguva iripo saka akazongoita two weeks after abatwa nehata taki ndokubva azorohwa nestrok ndokubva astroka saka akati astroka kudaro sevanhu vatainge tichishandira zvakanaka tisina dambudziko navo uyezve vachitifarira vakabva vangoti izvoni inini ndinge ndichiita training yecose giving ndite training yecare giving then ndochibva ndazoita so take care of murume wacho salary yangu yo chibva yazowedzerwa zvisinei so antimamoi vakabva vandiitisa kosi iya ye care giving ndakaita for almost two months vachinditi ndinyatsokudzidza zvakanaka ndiunderstande everything zvinoitwa ipapo so that ndigozokwanisa so. kuti ndinge ndichiita take care of him because vaiti havangaemployi vanhu vaviri saka ndakabva ndaita kosiya ndokubva ndaenda nekanoitiswa attachment pa old people's home ndokubva ndatopasa ndakabva ndatanga ita take care yemurungu uya saka zvaiitika ndezvekuti ndaiti makusani ndichisvika mumba ndaisvika then ndobva ndamubikira chikafu obva adya ndobva ndamugezesa ndomuwayipa ndomuitira everything saka every time pandaiti chimu waipa paya ndaibva ndaona sikarudzi yake ichimira yaitomira zvitore strong then iye aibva anditarisa zvake obva angondichonya obva andisekerera kubva asati arwara murungu uyu aingondifarira zvisingaiti saka kubva murume zvakastroke mukadzi ndiye anga aakumhanya mhanya kurana bizinessi ari ega achidrive from one place to another saka pamwe pacho aitogona kutoita kana kuti two weeks asipo ari out nekuda kwekuti anga akushanda ega zvisina backup yemurume murume anga akungogara ari pawelchair akastroke zvake but kufamba anokwanisa akastroka kurights akangoenda muromo pasidi ndokubva abhenda neruoko uyezve gumbo rake iri harichasimuki saka zvinhu zvakaitika for avery long time zvekuti ndaiti kana ndikamubata ndichimupa sevisi iye aibva amirirwa nesikarudzi yake then one day akazongondideedza ndokubva anditi uya kuno ndakabva ndaenda muromu make mainge ari umu munova ndimo maka muine mubhedha wake netv and everything because kubva zvaakata gakurwara vanga vasingacharari muromu imwe chete nemudzimai wake ndakabva ndati ndasvika kuya akabva nditi iwewe unoda how much kuti kana izvoni ukandipa sevisi then ndobva ndakubhadhara ndakabva ndabvunza kuti what service akati izvoni ndiri kuda sevisi yekuti inini newe tinge tichiita bonde but asati ataura mashoko iwawo akabva angotarisa kusikarudzi yake ndokubva anditarisa because sikarudzi yake yanga yakamira then ininiwo pandakanzwa panoti mari ndakabva ndati how much do you have to offer nekuda kwekuti murume wangu anga asingabvumidzwi kuti apinde muroomu iyi because they say kuti when you are caring for someone unofanrwa kuchengetedza puraivhacy yavo uyezvo haufangwi kutaura nezvenyaya dzavo saka murume wangu there was no way yaizombopinda muroomu umu apa madhamu ndaitoziva kuti vanga vari kure zvisinei takabva tataurana akandiudza kuti for today i will offer you 5 thou00 rans then tobva taita zvanhasi chete ini pandakanzwa kuti 5 hou00 peday ndakabva ndadoti maiweye zvangu zvainge zvaita then ndipo pandakabva ndati okay its fine ndokumhanya ndokunopinda mushawa ndokubva ndageza ndageza paya akabva arara nemanhede ndokubva anditi zvoni iwewe ndiri kuda kuti unge uchiuya pamusoro pangu apa undipesevice then inini i will try because mastyles andinogona kuti iwewe uuye pamusoro pangu nekuti izvoni iwewe unge wakakotama inini ndiri kumashure ndakaita saizvozvo anzimamoyo ndokubva arara nemanhede ndokubva ndanomudhashira ndokubva ndatanga kukoyera ndiri pamusoro pake apa bhulambi yacho yainge yakaita kumira kuti twi because vanoratidzawo kuti vanga vagarisa taime yakareba vasingawani sevisi zvamuchose ndakakoyera zvokuti kana neni ndakanyatsokunzwa sikarudzi yangu apa pasaidi pebhinzi ichitaka kutekenyedza zvekuti ndaka zonosvika pakunorasa mvura zvandainge ndisati ndakamboita mukati meupenyu hwangu hwese then takazoti after that akabva nditi chimbokotama ndakabva ndakotama ndokubva auya nekumashure tete ndakarohwa chinhu zvekuti kana nene ndakanyatsokuita kunzwa kuti ya apa bulambi yacho yainge yakaita kumira kuti twi chaiko deili takaita sevisi yedu for almost 45 minutes ndokubva tapedza akati aderwa akabva ativhura muwadrop mangu umo undipe briefcase irimo ndokubva ndatora briefcase irimo ndobva angoverenga mabhanduro 5 akanditi mari yako iyi wotora mari yako please dont let my wife know about this ndikati definitely handina kana chinhuani chandichataura then ndakazotanga so kuti every time pandinoenda kunomuita care ndanda kutomuita care ndakutomubata semurume wangu myhasibandi never found out hana kana kumbogara aziva anything zvinhu zvese takangozvikipa as asecret up antil now inini nemurungu iyeye tinotodanana but mukadzi wake haatombozvizivi zvamuchose mafaithers andinoitirwa every december ndinotengerwa hembe dzevana nedzangu nedzemurume wangu kuti ndinge ndichinopa vana magirosary hembe idzi murume wacho anenge achingoudza mudzimai wake kuti yo this lady anondibata zvakanaka zvisingaiti nyamba haatozivi kutoti inini nemurume wake tinotodanana apa murume akabva angondiudza kuti iwewe you have to make sure kuti usati wapinda murumu muno umu unofanirwa kuti unge uchidzima makamera because there are cameras all over this room ekuti mudzimai wanguan achida kuzoona kuti kana iye asipo iwewe how are you treating me saka unofanirwa kuti unge uchidzima makamera ukadzima makamera then tochizotsikisa madhiri edu saka antimamwoyo nditori munhu ari kushanda secaregive ari kutodanana nepatient yake and iam not regreting anything dzimwe pfungwa dzangu ndiri kutombofunga zvangu kuti ndinge ndichit mubatira pamuviri nditewo nhumbu ndipiwe chimwana chimurungu chimwana chimukaradhe tete ndiyo yange iri confeshen yangu muzondiudza kana muchinge maposta yo hee <laughs> handizivi kuti ndoti chihure here kana kuti ndoti is the love of money idon'tnow i don't know zvekuti ungasvika pakurara nemunhu patient yauri kuita careful wosvika pakurara nayo munhu akastroka in the name of money apa wotodedzera kutouti bonde racho riri swit riri kunaka zvisingaiti hamheni unogona kumbunzwawo miono yevateereri mucomment section um kuti vanoti kudini zvisinei let us move over to our next confession hai antimamo please post for me chitupa changu ndokumbirwa kuti muvige tete inini zvemutsimaya nemakore 24 ekuberekwa confeshen yangu yakamira yakadai tete inini pandainge ndine makore 9 ekubereka ndakambobatwa chibharo ndokubva ndarepwa saka munhu akandirepa uyu anga ri munhu ane mbingura hombe anga ane sikarudzi hombe saka mukunorepana muya ndakanakirwa nezvinhu zvandakaitwa zvekuti iye time yaida kutiza mushure mekunge apedza kundirepa ndakatomudza kuti no wait don't go ngati pame futi zve zvekare ndokubva tadzokorodza futi zve zvekare saka pandakazodanana nemukomana wandakatanga kudanana naye ndiri munhu wekuti ndandakungoti ndikadanana nemunhu ndakutotarisira kuti inini nayiye tinge tichivakabonde takavakabonde but handina kunakirwa naye zvamuchose nekuda kwekuti ndaenzwa kuti sikarudzi yake idiki ndakabva ndamusiya i moved to the another guy ndasvika ipapo takava kabonde ndikanzwa kuti no anga asiri kusvika ipo chaipo chaipo pandaida uyezve pandainge ndakatarisira ndakasiya ndingangoti ndichiri musikana ndakasiyana nevakomana vanokwana kuita ten because ndainge ndisinga ndainge ndisingasangani netype yangu then vamwe vakazondidza kuti kana uchida kuona saizi iri mubhurugwa remukomana tarisa tsoka wobvunza kuti anopfeka saizi ani ukangoona ari masaizi 9i t woziva kuti is the right saize for you ndakazotanga kuita izvozvo so kusvikira ndazosangana nembingura yandaida mbingura iyi ndakasangana nayo but muridzi wayo anga asingandidi anga asina basa neni zvamuchose saka ndakazosanganawo neumwe womurume aindida but manje sikarudzi yake yanga iri bor asi kuti inini semunhu ainge aine mamesurements ake aitsvaga mumusoro ndakaona kuti itwas a no for me but ndakangozviudza kuti hapana pandingatevedza nyika yose ndichitsvaka muzira beta nditongoita settle for zvandawana takabva taroorana ndokubva tagara but antimamwoyo mukugara muya kutaurwa chokwadi inini ndandisinganakirwi hongo aindikwira ndosvika pakutunda but ndanga ndisinganakiri zvekuhwa kuti ndainjoya because inini ndinotoda sikarudzi yekuti kana muridzi wayo akarara neni akandikwira ndofanrwa kusara ndichinzwa kuti musana wangu uyu unoita kakurwadzirira uyezve ndinoda sikarudzi iya yekuti kana munhu achipinza mukati mandire anoita like ari kundipaza kunge muri kupinda rimwe ezunho zihombehombe ndozvandoda ndoda kuti sikarodziyangu iti kana ndakapinziwa bhulambi inenge yakaita kushinya yakaita kuita titi isingakwanisi kana kufema zvekuti kana chiuno handikwanisi kusumudza inini ndinododa bhulambi hombe yekuti nyange kukoyera chaiko handigoni ndoda iya inonzi inogwadza iya ndo yandohwa kuda kugwadza ikokuuya ndokutonakirwa kwangu tete but munhu akaita saiye yendiri kumushaiwa ndanzwa nekuhura izvezvi ndigere mumba nemurume but murume wangu haazvizivi ndiri kutoda munhu ane sikarudzi hombe ine tsinga chaiyo chaiyo ndambotraya kudzora sikarudzi yangu ndichiti zvimwe kuda ndiyo ine problem but kana ndodonzwa kuti ndinododa chunhu chinotoita kundipaza chaiko chaiko zvekutondidambura pane this other gai wandakambosangana naye wekuti aiti akaisa bhulambi yake mukati mandiri ndaiona shure iyi simu t ichiita kuvhurika kudai zvekuti blambi iyoyo Iyo, yaiti ik pinda mukati mesikarudzi yangu yainooccupya spesi yose zvekuti paisara pasingapindi kana mhepo aiti nyangwe achikoyira kudai ndaita kunzwa kuti ya zvakaita kuita kuti ndi chaiko chaiko i think maybe anga akainlajisawo i dont know aiti kana akaibayira sim to e inenge ichiita kupenya chaiko yakaita kubudira panze tete ini ndanzwa nekuhurira murume wangu ndichitsvaka muzera ndokumbirawo kuti kana pane munhu ane muzera wandadiskriba uyu auye kuinbox kwenyu mundikonektewo naye yo vadiwa vateereri ndoyanga iri confeshen yahaidi zvisineiwe <laughs> you can tell us what youthink in the comment section a zvakaoma zvakaoma unosvika pacyikamu chekuzorora guis zvisinei guys dont forget to comment like uyezve nekunge muchisubscribe mushure mekunge mateerera maconfessiens edu aya ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera